The second coming of Christ, chamunopiwa na Pastor Gift Rwodzi, veku North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church, pamechete na Custom Betera, veku East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Nasum studio, ndirinde gainini Pastor Custom Betera. Chidzidzo chedu, chezwara nasi chino ticho, Chinamato, muZimbabwe. Saka ndinodaira kwa muri mese ikoko. Terera izvakanaka chidzidzo ichi vane pekunyorera vane mabibles ibva imatora mabibles enyu munyore mavhesi atiri kudzidza pano tati chidzidzo chedu chinonzi Chinamato muZimbabwe. Tichatanga nekuerenga kuna Deuteronomy chapter 18 verse ya 10 kusvika pa 12. Pakati pako havafaniri kuwanikwa munhu unopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto. Kana unovuka, kana unotenda mashura, kana unoita mazango, kana muroi, kana nganga, kana unobvunza masvikiro, kana muhuki, kana unobvunza vakafa. Nokuti vose vanoita zvinhu izvi, vanonyangadza Jehovha. Nokuda kwezvinonyangadza izvi Jehovha Mwari wako unovadzinga pamberi pako. Bible rukisa pachena kuti pane tsika dzinosvota Mwari. Dzisingadiwe na Jehovha. Saka zvikunzi pakati pedu sevatendi. Tsika yekuti parambe pachiwani kwa munhu anenda kumasvikiro. Anobvunza vakafa. Kana nganga. Kana muvuki. Kana anoita mazango. Tsika iyoyo yanzi inonyangadza Mwari. Kungozvitaura hangu ndiri muno mustudio kudai. But ndinozva kuti vazhinji vedu sekufamba kwamuri kuita nechirongwa. Makatosiyana netsika iyoyo. Takabva kutsika dzakadaro tikagamuchira vhangeri raMwari. Saka dambudziko pariri manje ndepekuti patinoita tiza kunanga nemasvikiro. Tinobva tati takuda kuita zvekunamata. Saka Chinamato chacho Mwari ane zvaanotaura here pamusoro pacho kana kuti anosiya zvakadaro. Tinoti timboona manamatiro aiitwa nevavava vaverengwa vaiita zvemazango nevavuki. Kuti vaiita kana matiro kakaita sei. Tikaona kana matiro ikako zvotibatsira kuti tonamata sei mukati mezuva ranhasi. Tichaverenga kuna Deuteronomy chapter 12 verse ya 1 kusvika pana 4. Deuteronomy 12 verse 1 to 4. Ndizvo zvakatemwa nezvakatongwa zvamunofanira kuchenjera kuti muzviite panyika yawakapiwa naJehovha Mwari wamadzibaba ako. Kuti ive yako mazuva ose amunogara panyika. Munofanira kuparadza chose nzvimbo dzose apo ndudzi dzose dzamunopiwa kuti dzive dzenyu padzaishumira vamwari vadzo pamakomo marefu napazvikomo napasi pemiti mitema yose. Munofanira kuputsa atari dzavo nokuputsa nyashongwe dzavo nokupisa matanda avo kunamata nawo. Mutemevo mufananidzo yavo ya yakavezwa kuti muparadze zita ravo panzvimbo iyo. Regai kuitira Jehovha Mwari wenyu saizvozvo. Saka vana vaMwari vari kudzwa nebhaibheri. Mwari aitaura nevana vaIsraeri ndobva ati
Imimi kana maa kunamata. Cherecheza imone kana matiro kaita maheden. Vai misa shongwe, vai shandisa matanda, vona matavari paspemiti mitema. Saka zugunzi kuwa naongari kana ni maa pita ze kunamata. Chile gai kutezira izozo, muchitira mwari wenye ari kumsoro kudenga. Parutsa na mruonzi, vai namata vachishandisa matanda nemiti mitema. Kutaura kwe baibe reshona kutimiti mitema. Muchirungu rine ngerichiti evergreen trees. Rikura mitia inoramba iri green nguwa dzese. Vai itire iwa chinamata shakadaro. Mukutenda kwa woyimu vai sanzwisa tumunu kanafa. Atofa ana kwa anonorarama ari. Saka vai vavati wo vanamari vavo. Zakafana nana Nimrod vakambonzu kwa nya izozo. Vai vavati wongu wakafa asiva penyu. Saka toa iyo ukasei. Saka vai vavati sejineita miti minyoro. Inoramba iri green singa ome nyangwe nezua. Ndosha kafanana nevashaka vwedu wakafa vakatunga miyo. Saka mkuna mata kwao vai chaga pane miti minyoro. Kana kuru kunothen hemisphere ya planet inoi. Vai shangisa misaipras nemi pine tree. Saka baibe ruku varati manje kunemo atereri. Imimi manje kana maa kunamata. Chia voidai kana matiro kakadaro. Nekuti isusu tukunamata mngari mupeni. Chichi mefuti chavai itava yete. Toda kuiringa kuna Deuteronomy ikoko. Chapter 16 verse 21 kushika pa 22. Verse 21. Usa zimisira matanda okunamata nao. Emiti ipi ne ipi parutiri weatari ya Jehova, mari wako, ya unofanira kuzitira. Uye, usazimisira shongwe, inovengwa na Jehova, mari wako. Deuteronomy ili kuweze rashikanzi panjimbo za munona matira inimi watendi. Haikuna ikujigara miti, kwete miti emi mvuri. Miti inongwe isuwa ipapu nekuronga ronga shongwe matombo, muchiti njimbo yekuna matira. Baibeli ravarati zvinovengwa na Jehovha. Tikufamba tese raterere. Sika iyoyo inovengwa nani? Inovengwa na Jehovha. But kunyange Mwari anga atsanangura audza vana vaIsraeri kuti ndokana matiro kanodiwa. Mirei tifambei mukati mebhaibheri. Muone mana matira anga akuita vana vaMwari vachitedzera tsika dzinovengwa na Jehovha. Saka iko zvinotoda kuti tiverenge kuna Hosea chapter 4 verse 12 kusvika pa 13. Hosea 4 verse 12. Vanhu vangu vanobvunza mano padanda ravo. Vanoziviswa netsvimbo yavo. Nokuti mweya wokufewa wakavatadzisa. Vakapata ndokurasha Mwari wavo. Unobaira pamusoro pamakomo. Vanopisira zvinonhuhwira pazvikomo. Napa sipemioki, nepa mipoprari, nemi teribini, nokuti mimvuri yavo yakanaka, na izozo vakunda venyu, vanopata, mwenga venyu, inofeva. Mwari ari kutaura nemuprofita Hosea, kurudzirwe kwa Israeli. Mwari adaira zvese izvo, ari kushamisika kuti vanga vakunamata vachishandisa matanda. Vanga vakuna mata vachishandisa tsvimbo. Vanga vakuna mata vari pasi pemiti yatsanangurwa ya yanzi mitera bimu, yanzi mipopurari, yanzi misaipras. Ndo miti ya iri evergreen. Saka Mwari akutoshandisa kuti zvinhu zvandakarambidza zvakuwanikwa sei kuvana vekwa Israeri. Muchiona patiri kutaura chidzidzo ichi vari kufamba nesu aterere. Kuno uku kwatinogara, kuno uku kwatiri kutepfenura chirongwa tiri. Vanhu vekuna havashandise misaipras. Vanhu vekuna havashandise mupopurari. Dai mamuri padhuze ndaikubvunzai kuti imimi vatereri munyika yamugereini miti yenyu isingaome chii. Muchaona muti wekutanga muchakati. Saka maiona vaiita zvechivanhu vanoitira mitambo yavo pamichakata. Nemhaka yei nekuti inogara uri green hauome. Gati skwedere itone wa akuita zvechechi. Muchono ti mchakata iwoyo uchirungo shandis kwa pano anonamata. Kwete mchakata cheti, tsanga.
Nekuti hadziome. Kwete tsanga dzega vatereri. Nukwe. Nechimwe ichi munochiti chikwe ichi vatereri chimuti ichi. Chinobaya so ichi. Chinonzi ichi. Ndozi vazita racho rire chirungu. Chamunoti cactus. Waraitege mukonde. Unogara uri green. Saka zvikonzi manje nebhaibheri. Chiko chakuitika pachinamato muZimbabwe. Kuti zvinovengwa namwari zvakafanana nekushandisa michakata. Zvekushandisa tsanga, zvekushandisa nhukwe, zvekushandisa gavakava, zvekushandisa even mikonde. Zvakuwanikwa pane vanoti vari kunamata mwari. Saka uchiona vatendi manje, unoona vanodyara mitiya. Zviri kubva mukurambidzwa nebhaibheri. Handisi kuti miti yakaipa vatereri. Yakaipa kana ichishandiswa pakunamata. Kana uri mumvuri, chinhu chakanaka. But muchiona kutsanangura kwebhaibheri, iri kushandiswa kwete iri semimvuri, asi iri tori yezvirango zviri kuitwa panzvimbo yekunamata yacho. Mwari anoti kudii nenyaya idzi. Verengai 2 Kings chapter 17, verse 9, kusvika pana 10. Mazvembe shiri chapter 17, verse 9. Vana vaIsraeri vakaita pakavanda zvisina kururama pamberi paJehovha Mwari wavo. Vakazvivakira matunhu akakwirira mumaguta avo ose, kubva pachirindo chavarindi kusvika pamaguta akakombwa. Vakazvimutsira shongwe namatanda okunamata nawo pamatunhu ose akakwirira napasi pemiti yose mitema. Osi atudza zvanga zvakuitika kwaIsraeri. Pana apa bhaibheri rakutsanangura zvanga zvichitwa nerumwe rudzi rwacho rwekwaJudha. Vanga vakunamata vari pasi pemiti mitema. Saka ganimbotaura nenyu vateereri. Ndokukumbirisai. Kana makuenda kuchurch next week. Kana kwamunonamatira even pakati pevhiki. Uchisvika panzvimbo yekunamata. Tarira kuti hapana here zvakadyarwa. Tarira here kuti hapana matombo akarongwa ari kuita unge shongwe. Cherechedza kuti hapana here miti inenge michakata. Cherechedza kuti hapana here zvakadyarwa zvinenge mikonde netsanga negarakara. Ndakashamisika pandakaenda kune imwe nzvimbo vatereri. Satani hamene zvaanoita, anoda kuti dziraidza kuti tisaone zvinoda Mwari. Anozova kuti tikaramba iti michakata michakata, zvinobva zvatidzosera kumasvikiro vaibikira doro pasi pemichakata. Saka muchakata kana kwakunyaya dzechechi manje haunzi muchakata. Ndakashamisika ndichisvika pane imwe nzvimbo, unenge wakunzi mashizhem pastridge. But uri semu muti woyo ende uchishandiswa pakunamata. Saka imimi manje pamurutonzwa chidzidzo ichi chibva imangwara vatereri. Mubva matoti aiwa Satani takuona chitsotsi chako. Tizai pese pane miti mitema inenge yakadyarwa ipapo. Tatsanangura zvenzvimbo iri kunamatira vanhu. Tauda kuchiona kuti kutomboti ari kutungamira kunamata uku. Zviri kumbofamba sei muZimbabwe. Ngativerenge pana Deuteronomy 13, verse 1, kusvika pana 3. Zvino kana muprofita, kana murote akamuka pakati pako, akakuratidza chiratidzo kana chishamiso, icho chiratidzo kana chinoshamisa chikaitika, chaakataura kwauri achiti, ngatiteere vamwe vamwari, wawakanga usingazivi, tivashumire, usateerera mashoko omuprofita uyo, kana muroti uyo, nokuti Jehovha Mwari wenyu unokuidzai kuti azive kana muchida Jehovha Mwari wenyu nomwoyo wenyu wose uye nomweya wenyu wose. Bible panapa rakutsanangura rikati imimi sekuteerera kwamurikuita vateereri. Ende chidzidzo ichi muri kumboona kuti chachichida muri mhuri yese makateerera muri mumbaka. Handizive kwamuri ikoko pamwe muri kukanya zvidhinha zvenyu kana kuti muri kumenya nzungu. Hameno kwamuri kuteerera chirongwa muri. Dzimwe nguva pamwe muri kuona pari paTV. Chachichida kuti mese munzwe kahwani. Ende zvinoita kuti semhuri mubatane. Hanzi nebhaibheri naDeuteronomy 13. Nyaya yainei kuti iri kuitwa nemunhu ane mbiri yakadii. Hanzi saka pakati penyu manje kwamuri kugara uko. Pakamuka munhu anoti muprofita kana kuti muroti.
But kana matiro kacho, karike zizi zizaverengwa mbaiberi, zisingadiwe na mngari. Hanzi vaima ziva kuti mngarari kukutestai, kuti munoda mngare ere, kana kuti munoda mashiripiti. Hanzi na mngari ndinoto zitendera zakadaro, reason iri ya kuti mngari, arida kuona kuti tinoda iye ere, kana kuti tinona kizwa nezino shamisa. Pandete ura nye mashiji mbestri, pana hindi uza kuti kune vani ezino, anogona ukupa shisha rembestridge. Ukashika naro pa boda uchenda kunyika dziriza asika na kumsoro. Ukapa vayave immigration vayave pama boda. Vanogona kutoona se passport. Zekutu unotenda uchiti wendu wendu na kuenda kwa asandi na passport. Vano kupa mashisha rembestridge. Ende uchito kurosa uchizoka. Saka mashiripita akadai ariku. Ende ndoza akuitika, ndoza zara Chinamato mnyikede Zimbabwe. But Deuteronomy yati, imini mangwara. Even shijare mbestridge, rika chinja, rika ita unge passport, hanzi na mngari, ndirikuku testa ikuti munondi na ere. Achimboze ya ikanya ya kavatereri, timbonzu wakambo, tuye tuende rambeni. Chingamidza izvakare vatereri. Tirikuendera mberi neurukuro yedu pa program yedu The Second Coming of Christ. Urukuro yedu anhasi iri kuti Chinamato muZimbabwe. Saka muchikamu chapfuura taona zvaakuitika munyika yedu kana matiro katokurumbira nharaunda dzese dzatiri. Ukasangana nevatendi vachienda kunonamata. Ukavati muri kuenda kupi? Vanotsanangura kuti vari kunoshumira Mwari. Asipa unotera uchiona pavano unga na pacho. Panenge paka rongwa matombo, panenge paka jikarwa tsanga, panenge paine zvakarongwa mbia, panenge paine mikonde iripo. Ichi jikarwa kunzi ibatsire panyadze kunamata. Bible ratisira pachena kuti Mwari anosotwa nazvo. Tuda kuenderera pamberi. Taona nzvimbo yekunamatira iyi. Ko kana uya ari kuramba achitungamira kunamata uko achiita kunge zveshuwa munhu waMwari. Hazvisi zvinokukonfuza iwe here vateereri. Toda kuverenga kuna Deuteronomy 18, verse 20 kusvika pa-22. Asi muprofita unotaura shoko muzita rangu achizvikudza
riri shoko randisina kumurayira kuti aritaure kana zvimwe anotaura muzita ravamwe vamwari muprofita uyo unofanira kufa zvino kana iwe ukati mumwoyo mako ko tichaziva seiko shoko risina kutaurwa naJehovha kana muprofita achinga ataura muzita raJehovha chinhu icho chikasaitika chikasavapo ndicho chinhu chisina kutaurwa naJehovha muprofita wakaritaura achizvikudza haufaniri kumutya bhaibheri rabva raenderera pamberi rikati unogona kupiwa mashizha emuchakata achishandiswa panyaya dzekunamata unogona dzimwe nguva muri kushandisa mukonde cactus plant ameno kwamunogara kuti munotumidza kuti kudii but question inobva ramba iripo vateerere kuti ha because pamakatogara kudai ndiri kuona mwari kubvati ai ndiri kuconfusika ah tidi matsotsi uri kuconfusika papi teerera unzwe zvatiri kutaura pano hanzi chimwe chinokubatsira kuti chinamato chedu chigashirike pamberi pamwari hanzi tomboti pano ari kuti muprofiti hanzi chimwe chinotoratidza kuti muprofita wamwari ngaataure chinhu chobva chaitika anongoona zvamuri kufunga muri kwamurika muri kubva mati ei vari kutaura zvinoitika nhema dzenyu nhema mirai ndikuradzei tii nhema bhaibheri riri kuti ngaataure zvinoitika harisi kuti ngaataure zvakaitika saka ndau kubvunzai vateereri ndau kubvunzai mimi ndikakuudzai kuti iwewe Lancelot pamba penyu pane mugwavha uri kuseri kwetoiret ndataura zvichaitika here mazvoonoka orit mirai ko ndikakuudza nhamba dzako dzechitupa ndataura zvichaitika here hamukuona vateereri kuti past tense yegege kwaimimi chiri kuzovhiringa tiri kuzo amene kuti zvinozongoitika mufunge munoona chinondipa shungu yekupa zvidzidzo zvakadai neniwo ndaita katombobatwawo murima rakadaro iroro ndaitoona kunge munhu ataura ka ndobva ndazocherechedza bhaibheri bhaibheri rekuti ngaataure zvichaitika harisi kuti ngaataure zvakaitika kuti makazvarwa muri 5 first born yakafa yatopast tense vateereri saka bhaibheri ichiti come let us reason together mwari anoda kuti tishandise pfungwa kunyatsonani chiko chiri kumboitika panapa onai futi zvimwe zvaita chinamato muzimbabwe kuna mika 3 vhesi ya5 inzwai zvinoitika ipapo zvanzi najehovha pamusoro pavaprofita vakatsausa vanhu vangu vanoruma nameno avo vachidana vachiti rugare asi usingaisi chinhu mumiromo yavo unomumukira hondo muri kuona chiri kuitika zvinhu zvaakuitika panyaya dzekunamata ndozviri kubva zvanzi namwari handidi hanzi ava vanhu vanoshandisa miti minyoro iyi kana kuti isusu wacho kuri kwekuti ndozvatichiri kuita ivava vanoprofitavo hanzi chimwe chacho kuti usanyanyorasika kuti uvazive hanzi vanoruma nemeno vodeedzera vachiti rugare naimi kuruma nemeno hamukuzive vamwe hamukuzive inini ndichiri kudzidza kumusha kwedu kuwedza ndakatonzwa mai vachitaura imwe nyaya yemumwe musikana wataidzidza naye kuti akarumwa paruoko apa ndobva patodzurwa pakabuda nyanga kutononzi ngane mazino kudai munhu woti tu wotoona nyanga piti imimi manje imimi because makafanana neni muri veganda rangu imi vari kuteerera imimi manje munobva mavhunduko kuti hei simba ramwari bhaibheri riri kubva ratoti nhema vaprofita venhema ivavo but isusu tinobva tatovhiringika inzwai zvimwe zvavanoita Jeremiah 23 vhesi ya25 muri kunyore here mavhesi aivateereri anyorei pasi Jeremiah 23 vhesi 25 ndakanzwa zvakarebwa navaprofita vanoprofita nhema muzita rangu vachiti ndarota hope ndarota hope ko manzwa here zvimwe zvacho hanzi vanoti ndadii asi toda kutaurirana pafeafea vateereri mirai muone timbotanga hanzi number 1 pavanonamatira pane pakarongwa shongwe matombo but dzimwe nguva havashandise matombo pangonaitwa mirwi yemabhodhoro chete because satani chaanongoda bedzi kungoda kuedza kutidzima idzi saka iwo ungabva warasika here muteereri kuti pakarongwa matombo
pakadyarwa tsanga kana kuti parikushandiswa mashizha embestridge muchakata pobva paita chimukonde munhu wacho obva ati anoprofita but achiruma nemazino obva ati ndinorota hope saka ungabvonyatsoti ai ndiri kuconfusika ini bedi ruda kumboedza nemadzenyu imi ndozviri kwamuri kugara chaiko saka muchaona nyika yedu yazara nechinamato chisingagamuchirike pamberi pamwari inzwai Isaiah 8 verse ya 19 kusvika pana 20 zvino kana vachiti kwamuri bvunzai masvikiro navavuki vanorira nokuita zevezeve ko vanhu havafaniri kubvunza mwari wavo here ko vanofanira kubvunza vakafa pamusoro pavapenyu here dzokerai kumurayiro nekuzvikukuriro kana vasingatauri sezvinoreva shoko iri havangavi nechiedza chamangwanani chimwe chiri kubva chatsanangurwa sei bhaibheri riri kuramba richitedza kana matiraka kana matiraka bhaibheri riri kukatedza nekuti kari kudzosera kwatiri kufunga kuti takabva kwemasvikiro kwemasvikiro nevavuki taitenda mune vakafa saka bhaibheri riri kubva rati munogona kudaro futi maakuchechi moramba muchitenda mune vakafa ima hamusati mambozvinzwa here kuti vanhu vari pachechi vanogona kupedza sevhisi yechi vachidedza mazite vachakabva Mika, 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 Abraham, Abraham. Vashakabvu vega vega vanenge vachidedzwa ipapo. Naye musati mambozvinzwa kwamugere vateereri. Kuti sevhisi yese inopera pachidedzwa mazite vachakabva. Rajesu akakunda guva akaenda kudenga haridedzwe. Mika, Mika, Isaiah, Isaiah, Mika, Mika, Jeremiah, Jeremiah, Abraham. Hei, Abraham ari munhamu vateereri. Ah, dzimba dzinoimbirwa Abraham. Ndakazonzwa kamwe kanonzi yetsime rakwe iwe Abraham rinoera. Abraham kudi ndikati nei wedwe vashakabvu vega vega vaya. Vashakabvu vega vega vanenge vachidedzwa sevhisi yese. Chekuti dai tadedza zita benyu raJesu Kristu anopona. Saka unenge uchidzoswa kutsika dzatinofunga kuti takabva kungoti nguva yataiuchirana sekuru toti vari kumhepo mutenhesanwa but satani akazoti vanhu imuda kunyepera kungwara ngwara imi ndobva atiteera kumachechi kuya hatichati mutenhesanwa Mika Mika Abraham aiwa vateereri pamuri kunzwa kudai bvai mazvisunga pamwoyo muti mwari ndibatsire handichada tsika idzi sei tsika idzi dzichinyanyovengwa Mabasa vapostori 13 verse ya 6 vakati vagura chivi chose kusvikira papasfosi vakawana imwe nganga waiva muprofita wenhema manzwi here zvataura bible vateereri hanzi pavakasvika paisland yainzi pafos ana paulo vari kufamba nevhangeri vakasikowana imwe nganga aiva muprofita wenhema murikumbona zvinhu zvacho hazvisi kuenderana kunganga kandokwatakatiza kuya but murikuona here kuti iyi iri nganga ari kunzi vitai vemuprofita wei saka ndopari kunzi nebhaibheri ngwarirai kani wedu wevanhu vari muZimbabwe ndinozva kuti nhepfenuro yedu iri kusvika kwamuri kutete vari kumanika kumozambique tayambuka zambezi zambia ndiri kuziva kuti muri kutinzwa kwamuri futi ikoko pari kunzi cherechedzai nyayai takatiza masvikiro nen'anga But Bhaibheri riri kubva rati nhema dzenyu kuchechi makateerwa nen'anga but kana dzaa kuchechi vaprofita venhema ndovanoruma nemazino ndovanoti ndarota hope ndovanodyara mikonde ndovanodyara tsanga ndovanosima nhukwe ndovanoshandisa mashizha embestridge saka chingori chinhu 1 chiri kuramba chichitenderera patiri dai mwari atibatsira shuwa ichokwadi here kuti n'anga nemuprofita wenhema chinhu 1 ha zviri kunzwisika here izvi ndiri kushuwa kuti dai pastor Rwodzi vanga varipo because vanondibatsira zvakanaka kutsanangura dzimwe nyaya but kwanhasi vateereri kwevhiki rino chingoshinga iteerera ichidzidzo ichi hativerengei kuna mabasa 8 verse ya 9 tosvika pa11 kwakanga kuno mumwe murume wainzi Simoni waiva n'anga kare paguta iro waishamisa vanhu vesamariya achizviita munhu mukuru vose vaduku navakuru
Vakamuteerera vachiti uyu munhu isimba gurura mwari. Vakamuteerera nokuti vakanga vashamisa nounganga hwake nguva huru. KuSamaria kwaive nemwe murume ainzi Simon. Bhaibheri rikuti aive n'anga. Ndizvero atereri. Bhaibheri rikuti aive n'anga. But vaiona vaiti he is the Lord's anointed. Vaiona vaitoti simba gururani. Vanhu pavaiona mashiripita aita. Vaibva vati simba gurura mwari. But Bhaibheri rikuti aivashamisa neun'anga hwake. Vaiona vaiti simba ramwari. Asi Bhaibheri rikuti nhema un'anga. And hanzi angaita mbiri Simon. Hanzi vadiki nevakuru vaimuteerera. Ini kunharaunda kwandinogara kune vamwe vane mukurumbira. Ini handizoziva kuti zvine zvakamira sei. Chandinongoita kudzidza Bhaibheri ndotraya kushare neni. Ima musati mambozoona here kuti dzimwe nguva kunogona kuita munhu ane mbiri yekuti netuvana turi kuprimary tunenge tichiti tukaona panonamatira vanhu iva unotodzwa kuti pa Simon apo. Kune imwe nzvimbo kune mumwe akaita mukurumbira wakandityisa. Wekuti parengi paya panopakwa makombi nemabhazi. Kana riri zuva rinoendwa kuchechi kwemunhu. Rengi inotochinja zita rayo. Pane paitodedzwa kunzi kwa Simon. Hanzi kunyangwe vanhu vakaita mbiri yakadaro. Bhaibheri rikuramba richiti vanhu ivavo in'anga. Vanhu ivavo in'anga kunyangwe vaita mbiri yakadaro. Saka chinzwa imanje chiri kurwadza Bhaibheri kana kuti chiri kurwadza Mwari. Pana Jeremiah 5, verse 30 na 31. Chinu, chinoshamisa, chinosemesa, chakaitwa panyika ino. Vaprofita, vanoprofita nema. Na vaprista, vanobata ushe. Vachira irwa na avo. Hanzi ne Bible, pane chinu, chinosota, chinosemesa, chirikuitwa panyika ino. Ndeche ichinu ichi. Hanzi vaprofita venema. Ndova akubata ushe panyika ino. Ende dai zvagumira pakudaro. Hanzi neverse 31. Ende vanhu vacho vari kuzvifarira. Saka Bhaibheri rabva rapedzisira paverse 31 yaJeremiah 5. Richiti saka kana situation yadaro muno nyika inobatsirika sei nai. Kuti nyika vaprofita venhema ndo vakurumbira. Vanhu vacho vasiri vaprofita venhema vari kufarira vaprofita vacho venhema. Izvino nyika yese. Kwete nharaunda yamuri chete vateereri. Kwese kwazara vaprofita venhema. Ende vanhu vari kutozvifarira. Nyika yese unoona yakazara. Kwese ikoko kwati kuri kutsanangurwa neBhaibheri. Unoona vakazara ikoko. Mwari haasi kufarira chinamato chiri kuitwa. Sei tiri kutaura nyaya idzi. Because kuya kwaJesu kwapedzwa. Saka muchiona chirongwa chedu tichiti the second coming of Christ. Chikonzero zvidzidzo zviri kuuya kwamuri nemasaisai vateereri kuti ugadzirise manamatira auri kuita aifanane nezvinodiwa naMwari kuti Jesu paanouya tigoponeseka. Toda kuverenga pazasi Romans 10 verse 2. Nokuti ndinovapupurira kuti vanoshingairira Mwari asi havaiti nokuziva. Maona kuti vesi ritariverenga kuitira mibvunzo yamuruda kundibvunza ka. Because ndakuona ipa makagara ipa papu. Vamwe murutoti. Saka Pastor Betera. Vada kurevera uti. Vanhu vesuwaru kita iso sara. Ende kudenga. Mazona ndaona pfungwa dzenyuka. Saka ndaverenga Romans 10 verse 2. Yabva yati. Ndinova pupurira kuti vano shingairira Mwari. Asa havaite nekuziva. Kureva kuti. Vanhu patrikita chinamato ichi. Chekupiwa mashizha embestridge. Chekupfuga mapane nukwe. Tichipfuga mapane mikonde. Tichishandisa tsanga. Tichiita zvekudzura nemazino. Vanhu vachiti ndarota hope. Hanzi patiri kuita zvese izvi. Mwari ari kutonyatsoona kuti vanhu havakaperera. But dambudziko havana syllabus. Vari kuita asi havasi kuita nekudii. Ndakaona mumwe mukomana anga anofoira kunonyora. Munoiti chii provisional. Zviya zvekuti ugone kudriva zviya vateereri. Saka paakafoira paipe ndakanzwa mumwe wacho akutaudzikanzi anga asingambozive kana chinhu. Patati chirivhaiza tisati tatombopinda muexam anga asingazive chinhu.
Saka paya wakataura vare kuti kuziva rataurwa nebhaibheri. Ndakabva ndabvunza kuti ko isai muchitanga asingazivi. Chikanzi anga sina kana kabhuku kacho kana maquestions mamwe. Esati achimvunza anga asingazivi. Kuronza kuti anga asina syllabus inodiwa kuti ugone kupasa kuti utenderwe kutyaira moto. Saka chiri kunzi nebhaibheri vana ava vaite nekuziva. Zviri kuratidza ndofunga havana bhuku racho. Havana syllabus inodi. Inodiwa kungononamata. Hapana kana textbook. Asi munozviitirei kuwo imateriali. Kuti munoita chinamato chisina kana textbook. But vanoenyo kuzvikoro chaiwo. Mukanzwa kunzi chikoro chakati hakuna mabhuku. Unonzwa mutati ndakamutransferi. Hapana kana mabhuku ndakamutransfer hapadzidzwe. Sei kuchechi muchingoenda musina kana bhuku. Saka ndozvinoita manje kuti munamate muri serious but musingazire. Bhaibheri ndoda kuti tisatanzwa kambo vateereri. Tiverengerwe pana Hosea chapter 8 verse 12. Ndakamunyorera mashoko ane zvuru. Ndakamunyorera mashoko ane zvuru zvine gumi omurayiro wangu asi vanoti ndezvavatorwa. Hanzi namwari inga ndakakunyorera iBhaibheri 1. Rinofana kukubatsirai kana matiro kapi. Hanzi dambudziko rikubva raita vamwe atendi muri kubva mati aiwa Bhaibheri atiride nderema forena. Wedwe. Anongona kuti nyaya yese takurukura sofai. Uchingo ine Bhaibheri amutoona pamwe pamuri kutozvinemba kuti wedwe ndaisaziva. Changa chichiitika hakusikwe kuti wabva wamunhu akapusa stereki. Papa sina syllabus. Hatishandisei Bhaibheri vateereri pakunamata. Asi munoona zviri fere kuti Bhaibheri rega ndoro tobva tati rakauya nevapambe pfumi kana kuti maforena. Shuga yevaforena tinoinwa tiri kumachechi. Machire emaforena tinopfeka tiri kumachechi. Bhaibheri rega ndoro bvaranzi ndere maforena aiwa musadaro wedwe. Rinoita kuti tingware. Dai mwararamba achitibatsira. I hope zviri kujeka. Iko zvinoti chambonzwa kambo. Jesus, walk on, ooh, yeah.
tinoda kutenda vateereri. Tukuendera mberi nechidzidzo chedu chiri kuti Chinamato muZimbabwe. Ndofunga kwa muri ikoko nekutsanangura kuri kuita Bible. Muri kutoona kuti Chinamato chizhinji chazara munyika yedu achigamuchirike pamberi paMwari. Ngatienderere mberi pana Jeremiah 23 verse 21 kusvika pa 22. Jeremiah 23, kubva verse ya 21. Ini handina kutuma vaprofita ava. Kunyangwe zvakadaro vakamhanya. Ini handina kutaura navo. Kunyangwe zvakadaro vakaprofita. Asi dai vakanga vamira parangano yangu. Vanga dai vakanzwisisa. Vakazivisa vanhu vangu mashoko angu. Vakavadzora panzira yavo yakaipa. Napazvakaipa zvamabasa avo. Mwari ari kuti kunyangwe zvidzidzo zviri kuuya kudai muchizvinzwa vhiki rega rega. Hanza hazvisi kuzoita kuti vanhu vamire kuprofita. Vacharamba vachiprofita kwete kuti vatumwa naMwari. Kwete vanoprofita vega, even pakati penyu vateereri. Kune mumwe anogona kungozvisunge, kungozvimisira hake kuti ngavataure. But come next week tine tiriti, takatopfuga maweti tori pamukonde iwoyo. Hapana zvatingakuitei. Hapana zvatingakuite but Bible kutoti dai vanhu vachida havo semi vateereri nehanya yamuri kuita kuramba muchifamba nesu nezvirongwa izvi dai muchida henyu teerera ishoko raMwari rinotidzora pane zvakaipa saka ndingeri kuti hapasi kushandiswa shoko raMwari hakuna anogona kudzora mumwe pane zvakaipa sei Bible kudaro Jeremiah 23 verse ya 14 kuva profita veJerusalema ndakaonavo chinhu chinonyangadza. Vanoita upombwe nokufamba nenhema. Vanosimbisa mavoko avanoita zvakaipa. Naizvozvo hakuna nomumwe unodzoka pazvakaipa zvake. Vose vava kwandiri seSodoma navagerepo seGomora. Bhaibheri rikuti chimwe chiri kutowedzera kuti huipi huwande panyika. Hanzi vaprofita venhema. Hanzi maitira vari kutoita kuti nyika ipedzisire yakuita kunge Sodom neGomora. Pandaiverenga vhesi rike kutanga raindinetsa kuti ko vanogobatsira sei. But ndakatozoona vanhu vanopota vachienda kuvaprofita venhema kutonopiwa simba rekuti vaite maclients akawanda kunyanya madzimai anoita basa reusiku aya. Ukavatsvaga masikati kuti anoenda kupi kwaanopiwa simba, anoenda ikoko opiwa mafuta ekuti basa rifambe. Saka nyika ingaite nani pane mumwe mukomana aindiudza nyaya achiti aienda kunzvimbo yekuselu tapfuura takuenda uko kuchegutu. Saka muHarare panomirirwa pachitesheni panomirirwa mota dzinoenda ikoko paive paine boka revanamati vane kanamatiro kanenge kakafanana nekari kubuda muchidzidzo. Saka kombi yakasvikapo yakabva yanzi chora kureva kuti tena uende nesu ikoko. Zvikanzi handina pemiti yekoko akuru zvikanzi aiwa kaunesu unogotyei. Zvikanzi saka polisi ikamisa munobhadhara faini rezvikanzi iwe tati titakure tiri kuenda ikoko. Saka itsanangura nyaya hanzi veChinamato ichi vakabva vatora mvura kwakumwaya pawindscreen rekombi. Saka kombi ichangoti bude ipano pakuwadzana muHarare vanoziva dhorobha reHarare. Polisi yaitova munzira zveshuwa wanikwe mupurisa amisa. Driver ndobva acheuka akati mazvona akada kuudzai. Ichinoti tsvipa mupurisa kudai mupurisa ndobva ati ngaipfuure. Zvikanzi we driver chete pane imwe road block nguva iyoyo yaive nembiri pataa kusvika kunotoni yaigara iripo mapurisa ndobva amisa zvakare. Driver uyo akati mazvonaka aitya kubvunzwa permit. Mapurisa aya achingono mota ichingonoti tsvii kudai zvikanzi ngaipfuure. Hanzi takaenda rwendo tigodzoka. Vakuru vaiva veChinamato ichi vachingoimba bedzi. Aiwa ndazobvuma. Simba raMwari ririko aiditsanangurira nyaya. Ndobva ndamuti zveshuwa simba iri ndariona. Sei wati nderaMwari iwe. Zvikanzi zveshuwa zvavanga vataura vachiti hakuna polisi inomisa. Ndobva ndamubvunza mubvunzo ndikati saka kombi kuenda kwaisina permit chinhu chakanaka here? Handiti kutyora mutemo. Saka kana kutyora mutemo kuri kubatsirwa neChinamato. Saka zviri kunzi ndakaona chinhu chinosemesa kuvaprofita vazara munyika. Vari kutobatsira kuti nyaya dzirambe dzichibva kure mukururamisa dzichienda kune kwakaipa.
Enonda inzwa vamo anuaterewa kuti kana ine nyaeda kuenda kukoti msue mandi. Anotanga aenda kuwa nivara. Hanza anonopiwa simbare kudzimaidza ma magistrate. Saka imini chindu zaiti Chinamato chino gashirika panamare. Chekuti unengu wakaba mari pakambani. Asuomba tiru wani waporofita hawa. Kuti magistrate adzimaidzwe pfungwa. Saka zvuku nzina mwari nai weduwe munyika yenyu. Chinamato rudziko chamazara mese kuita kudai. Inzwa izinota uruwa pazasi. Ezekiel chapter 13 verse 22. Nokuti nenhema dzenyu makarwadza mwoyo woakarurama wandisina kuchemedza. Mukasimbisa maoko oakaipa kuti arege kudzoka panzira yake yakaipa aponeswe. Hanzi namwari. Apa ndofunga munoto zviziva vateereri kana kwina akamborarama sezvandakaita. Hanzi ukaenda ikoko. Iwo utori munhu akarurama. Unodzoka ikoko uchichema. Ukaenda ikoko uri munhu akaipa. Unodzoka watosimbiswa pauipi. Zviri kurevei gandipa mienzaniso. Tomboti mudzimai. Murume wako akukushora kana kukusema achadzoke kumba. Wobva waenda iwa unacho wakambomutadzira ndiye akundwa neruchiva chete. Wobva waenda iko kukurukura mbidzwa uko. Unozera kuti unogona kutonoudzwa kunzi chiri kukonzera kudaro. Tirikuona pane shairi ripamuri ndori kuita kuti murume akusemei. Chai kuti vaburitse pachena kuti murume akundwa neupombwe. Unotodzoka iko kuchinzi pane zviri pauri. Akarurama anotodzoka achichema ikoko. Ano tozgonzi, iwewe karewa wakaitwa mkazi wechi kwambo zikadi. Iye asina kana mhosva yainayo. Asi kukaenda agara aripfambi ikoko, anonodzoka achifamba apiwa kundiso. Saka Bhaibheri kuti nai weduwe nyika ino iyi. Kune kwamugere ikoko mungare bhuruwa yoguruve kana kunotoni kwamuri ikoko. Hanzi namwari, Chinamato rudziko ichi chatekeshera nyika yenyu ichi. Toda uverenga pazasi. Gativerenge panawa korinde vechipiri chapter 11 verse 13 na 14. Nokuti vakadaro va apostora venhema. Vanobata nokunyengera. Vanozvishandura vachizviita va apostora va Kristu. Naizvozvo hazvishamisi nokuti kunyangwe na Satani wo anozvishandura achizviita somutumwa wechiedza. Saka chiregai kushamisika vatereri. Pataa kunopedza chidzidzo chedu. Hanza ikonai kushamisika nezvakadai. Hanzi chii chirikungoitika apa. Hanzi vanhu vari kuzvishandura vozviita sevaapostora vamwari. Mainzwa language yeBhaibheri ka? Vari kuzviita sevaapostora vani? Imimi kunharaunda kwamakajaira kwamunogara mutaure muchiti vaapostora. Bhaibheri kuedza kurova kuti vari kuzvishandura vozviita semapostori amwari. Ndovarara chero asi havazi vani? Hanzi musashamiswe nazvo ndoitori gemu ya Satani yekuzvichinja kuti mufunge kuti vanava vari kushandira Mwari. Ngandikuratidzei chimwe chiri muBhaibheri chinoratidza kuti havangavi vamwari nekuti vanoita tsika dzinovengwa naMwari dzaiitwa nevahedheni. Pana Ezekiel chapter 21 verse 22 kusvika pa23. Muruoko rwake rworudyi makanga mune zvakavukwa pamusoro peJerusarema kuti vaise zvokugumura vashamise muromo unodanidzira kuburaya vadanidzire kwazvo namanzwi vaise zvokugumura pamasuo vatutire mirwi yokurwa vavakire nhare dzokurwa. Ngandikupei zvaiitika. Ari kutsanangurwa ndimambo Nebukadnezar aive mambo wekuBhabhiloni. Airaka shandudzi nguva yake. Saka paakanga ari kudzika uko kumusoro kunana Palestine. Akasvika paiparadzana nzira mbiri. Imwe ichienda kuEgypt, imwe ichienda kuJerusalem. Saka sevanhu vaina mata vamwari vavo vasiri ana Mwari. Aida kubvunzira ana Mwari vake kuti ndotora nzira ipi ndotanga kunoparadza kupi. Zvikanzi neBhaibheri anga akabata miseve mumaoko. Vauraya mhuka chiropa chemhuka chirapa. Saka kuratidza kuti ndiri kunokunda hoko yeJerusarema. Aibva atora museve. Obva aita museve wokubaya-baya nawo chiropa. Ari pamharadzano dzenzira. Mainzwa kanyaya vatevere.
Ndo chinamato chazara futi munyika yedu. Chekuti unona vanhu anoenda pamharadzano dzenzira. Kana vari ipapo, kuri kunyika yedu yatinogara isu kwatiri kutefenura tiri chirongwa chinechi. Havashandise mapfumo. Chinhu chakurumbira itsono. Iwe uri weneana kuti uri kuenda kuchechi kwaunonzi uye netsono. Nai tsono, tsono, panyaya kunamata vatereri, tsono ndeyi tsono. Unaona munhu achitenga tsono dzaarida kuenda nadzo kuchechi. Saka ndo zvaiitwa nevahedheni, vobva vanzi taura ndiani, oteketera zvaanoteketera vari pamharadzano, obva atora jira, munyika yedu manje, tinobva tatora machira, tobva tabaya tsono iya. Pauri kubaya tsono iya, kana munhu wacho wauri kudara ari kuhurungwe, enda anotonzwa kabayo kuti mai weenda baiwa. Saka muri kudirei vatereri kuita chinamato, chekuti uri kupedzisira waamuroi. Nekuti pauri kubaya netsono pajira iroro rawanyora zvawanyora, zviri kubva zvaitika uko. Kutaura chokwadi chinamato icho hachingagashirike pamberi pamwari. Saka ndokukumbira isei vatereri, ndikona nguva dzangu dzafamba. Munoona kuti pandanda kutaura kwekupedzisira kuno, mambonzwa vatereri kuti izwi rangu ranga rakuita kunge rakwira so. Handidi kuti ridaro, but rinokwira rega, especially panyaya dzandinoona kuti vanhu vahwandirwa naSatani. Rinomukaruka rakwira rega izwi rangu vatereri. When we hatiitei zvinodiwa naMwari, tsono hadzidiwe pakunamata. Mazai. Hari, hari wedwedza taishandisa kumasvikiro, kuchechi wonzuya nehari, wonoipunza uri mudziva. Venganga vanowana simba kumvura, kuchechi wana simba kumvura. Nanga dzinoita machira, kuchechi machira here vateereri. Chinamato chakadai hachigashirike pamberi pamwari. Saka ndikapedza ndakadai munonditsamwira. Because kune vamwe vabata chirongwa chapakati. Vaskoterera pa radio kana pa TV tapakati. Kana usina unzwa kwanda bva nakoka, unogona kuti vatotanga. Because kutaura chokwadi pawangonzwa pashomaka, wabva watoziva zvikuru ya Bible. But handizi riini kastona adaro. I Bible rikwedza kuti yambira. Why Jesus is coming again. Jesu anouya nekukasika. Saka chii chatinofanira kuita? 2 Corinthians chapter 6 verse 17 kusvika pa 18. Saka budai pakati pavo, muzviraure ndizvo zvinotaura Ishe. Musabata chinhu chine tsvina, ini ndichakugamuchirai. Ndichava baba venyu, nemi muchava vanakomana navanasikana vangu. Ndizvo zvinotaura Ishe une simba rose. Chinzwai vateereri, kwanzi naMwari. Kana manzwa chidzidzo ichi, chibudai pakati pevana. Chiregai kubata chinhu chine tsvina. Tsono, mazai. Mbia, nezvimwe zvese zvataurwa mashizha embestridge, tsanga, mikonde, hazvichadiwe chirega kubata zvinhu zvakadaro. Hanzi kana wasendeka uko neBhaibheri, hanzi naMwari ndinokugamuchira. Mwari akukomborei vateereri, nguva dzedu dzakwana, but ndisati ndaenda, kwamuri ikoko munogona kwamasara muine mibvunzo, kana parida kunyatsa kutsanangurwa, ndokumbira kuti mutsvage vanoenda sangano rema Seventh Day Adventist vari padhuze neni. Endai nemibvunzo yenyu ikoko, vanogona kukubatsirai kana kuti vanoziva kwekuendesa mibvunzo yenyu. Kana kuti munogona kutibata panhare dzatinogara tichishandisa mazuva ese, dzamuri kuona vari pa TV, muri kudziona padzinenge dzichinyorwa. Pandisandaenda, ndoda kukukumbira ichinhu chivateereri. Ndozvati pamwe tadzidzisa zvekuti pamwe zvaita kunge usina kuzvigashira zvakanaka. But kuti pamwe mibvunzo ya wina yo ipindurike. Chirongwa ichi chinofana kuramba chichiuya pamhepo. Saka tiri kukumbira kuti sezvamunombotichaira nhare, panogona kudaro paine varida kubatsira kuti tirambe tichitenga masaisaya ya kuZBC kuti chirongwa chisvike kwamuri. Ndoda kupa ibhila kodhi yedu ye the second coming of Christ. Chitorai mabow points kwamuri ikoko. Torai mabow points, munyore bhila kodhi pasi, mukwanise kutitumira rubatsiro rwenyu. Kuti program irambe ichienda mberi. Bila kodi inotiyo, *151*2*5*347*681.
star. Amount hash. Gandhi zoko rebatere. Star 151 star. 2 star. 5 star. 347681. Star amount hash. Unova watumira. Muchaona kwekupedzisira. Panobuda pakanzi the second coming of Christ. Dai mara kukomborerai ngatisanganei muzvirongwa zvinoteera. Umtewera kweseko ndadzidza kumuzimbira gotonera kutizira pachinjiko wekavhari Jesu anditungamira rendo rese No fari rante mo wake, no dani tunga mire, rudor wake ra kanaka, waere swapa kau fari, Jesu andi tunga mira, urenga rese ngu wanese, arisha mari. Dino tondera kalvari Dino famba disingachi No farana Kristu peto Losindira di chawona Shamarie pa kalvari Jesu anditungari